vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Ndakatumidzirwa imwe WhatsApp voice note iro rakandirwadzira, ndakatumidzirwa richibva kuna vanzvatsi vedu. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Saka ndakabva ndazokopa voice note iriya ndichiteerera ndichinyora word by word, asi zvakangoma. Regedzai ndinge ndichikupai narration yacho. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, chitupa changu vigai, kana zvichiita chitopisai chaiko. Mukomana shi, inini ndauya pano neconfession yangu. Inini mukomana shi, confession yangu yakasangana nedzidziso kune vamwe vanhukadzi. Yangu nyaya yakamira sekudaiso. Ininiwo ndakavhutira mumwe mukadzi. Mukadzi uyu ndakamuvhutira murume wake. Handingati ndakawanikwa, kwete, ndakatoita zvokutobvutira mumwe munhu murume wake. Ndakati ndatora murume uya paya mukomanashi, zvinhu zvakazotanga kundinetsa. Dzainge dziri shanje, nekuti iye aipota achitumidzira mudzimai wake uya mari. Ndakabva ndazotanga kubika stories ekuti mari ikambosunga mumba. Munongoziva kuti mari inombosunga mumba time iyoyo yekuoma kwezvinhu. Ndaibva ndanyepera murume kuti kune kwandambofamba kumadzibaba, uye kwandaenda kuna namadzibaba vari kuti iwewe mukadzi wako ndiye ari kusunga zvinhu muno mumba. Saka akazosvika pakuita naro yekuti chero akaenda kumuprofita, whether akaenda neni, maprofita aimuudza kuti mudzimai wako wawakanga wakaroora ndiye ari kukusungira play. Ndakasvika pakusunga nhengo yemurume wangu mukomanashi ndichingoita kuti pange pachizongopumwa mukadzi wake. So murume akabva azotanga manje kusachengeta vana vake nekuti ainge ava kutya izvozvo. Zvino amai guru ava munhu aingovawo a housewife zvake. Saka pandakatora murume ndava kugara naye, vaiva vaine vana vavo matwins vakomana vose. Saka vakasvika pakuzo pakuomerwa nehupenyu, pakusvika pakuti vana vainge vava kusatombokwanisa kuenda kuchikoro. Vamwe vanhu vemunharaunda vaitoudza murume wangu kuti unoona kuti nemari yauyi nayo nemotikari dzose idzo dzaunofamba nadzo hazvitomboenderani zvachose, nekuti vana vako tariraone kuti havasi kuenda kuchikoro. Kana pagovernment school zvapo vana ava vainge vava kusatombokwanisa kuendeswa kunyange pagovernment school. Saka murume ini ndaingoramba ndichingotsikawo nepaside. Murume aiti akaitirawo mukadzi nerweseri. Inini ndaibva ndazotanga kuita katsika kekucreata mamessages nerweseri nemafoni eshamwari dzangu ndichizvituka manje. Inini ndobva ndazoudza murume kuti ko iwewe wakatumira mukadzi wako mari, ona iye zvino ava kundishaudha achindivhairira. Inini ndinenge ndaona message kuti munhu asendera mukadzi wake mari, ndobva ndanyarara. Ndobva ndati saka inini ndazviziva sei kana mukadzi wako asiri iye andiudza? Zvino murume ndakati ndongoramba ndichingomurakidza mamessages awo andainge ndichizvitumidzira, achifungidzira kuti ainge ari mamessages ainge achitumidzirwa nemudzimai wake. Murume akapedzisira azoboikana nazvo mukomanashi ndokuramwa vana vaya. Vana vakatamba ngwengwerere kusvika pakusaenda kuschool. Saka zvakazoitika ndezvekuti amai vaya mushure mekunge life yavaomera vakasvika pachinano chekuti kumurume chiuya hako unge uchitora vana. Murume akazondiudza ndikamuti tora vana iwe mukoma. Pandakati tora vana tinge tichigara navo, kutaura chokwadi ndainge ndisina moyo wasatani. Vana ava ndainge ndichitovada, ainge ndava kutoti kana vana vakagara nesu pano zvinenge zvava kureva kuti murume haachaonani nemukadzi wake. Vana vaya matwins vakauya ndokubva ndatanga kuvabata zvakanaka. Asi zvakazoitika ndezvekuti pakazoti pafamba chinguva ndakabva ndazotanga kuitira vana vaya hutsinye. Ndainge ndava kuvaswedza nenzara, ndaivarova baba vavo vasipo, zvekuti rimwe zuva ndakazoti ndichirova mwana, mwana akabva azotiza ndokubva ndamutevera akabva adona. Akati adona kudaro akaita chinguva cheku
kuti amuke. Saka chakazoitika ndechekuti zvakangopera zvakadaro, kurova ndaisa nyanya, asi ndainge ndava kuvanyima chikafu ndichiva wachisa hembe nekuvatsvairisa mumba. Saka after that mwana amuka akabva atanga kuti musoro wake unorwadza. Aiti akati musoro ndaibva ndazomupa paracetamol. Saka takaita 2 years mwana achingoti akati musoro ndobva ndamupa mapiritsi ndichiitira kuti baba vacho vasazviziva. Saka akazotanga kuita problem yekubuda mututu akarara kana kuti akamuka. Akasvika pakufa mwana iyeye, baba vacho vaiti zvimwe kuda chainge chiri chivanhu, vachienda naye kumapostori, ende hapana muprofita akambogara andinongedza inini. Vaiti amai vacho vane kubatwa batwa kwavanoita. Mwana akasvika pakuita nose bleeding yakanyanya, tikabva tadana ambulance ndokubva tazoenda naye mwana kuchipatara. Takati tiri munzira mwana ndokubva ashayika. Takati tasvika pachipatara takaudzwa kuti mwana ashayika. Parufu hapana kana akafungira chakaipa, nekuti munhu wese aiziva kuti ainge aine problem yemusoro. Vana vainge vasina kana anything chairatidza kuti inini ndainge ndichiva abuser, because zvose izvo zvandainge ndichiita ndaizviita in secret. Uye ndaiti kana vachienda kuchikoro vaitoratidzika zvakanaka. Nguva dzekuti baba vavo vava kuuya ndaiita kuti varatidzike zvakanaka. Saka mwana akazoti ashayika pakabva pazoitwa postmortem. Pakazoti paitwa postmortem, then postmortem yakabva yazoratidza kuti mwana uya ainge aine tsinga iyo yainge yakadisturbeka. Hapana paakaonekwa pamwe kuti painge paine problem, uye hapana pamwe pakaonekwa kuti chii chainge chakakonzeresa kuti tsinga iyi inge ichizodisturbeka. Doctor vakangoti it was a natural cause of death. Saka parufu ndainge ndiripo ndikatoratidza kurwadziwa ndichitochemawo. Mwana akavigwa hapana kana akambofungira. So after the burial ndakaramba ndava kugara neumwe mwana, asi ndainge ndava kutya kuti kana ndikazoramba ndichidai so achasvika pakuita problem. Ndakachinja mubatiro wandainge ndava kuita vana ava kuti iye asazotaura zvose izvo zvandainge ndichimuita. Murume wangu nanhasi haana kana chaanombondifungira. Nao mwana uyu akasara anoratidza kuti hapana chaanoziva nekuti akura. Ndo confession yangu mukoma. Chandinoda kukurudzirai madzimai, kana ukatambura it is best unge uchitambura nevana vako. Please munhu ngaagare nevana vake. Zviri nani kuti mwana aite nzara pane kuitwa kafira mberi. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Hei, kune mamwe ma confessions ekuti ya anita kukupa mazi stress, nokupa ma stress hanzi ndakambobura hombe. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndauyawo ndichingoda kuadvisa vana mai kuti paunenge uri ndo panofanira kuti pange pachizova nevana vako. Hanzi vana ava ndaivarova kusvika umwe wacho azofa. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So inini ndinoshandawo samate, uye ndigere muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Saka kapo yandinoshandira makarad. So zvakazoitika ndezvekuti pane pamwe pandakambohomerwa nehupenyu. Ndakati ndaomerwa nehupenyu kudaro ndokubva ndazonotaura namadam boss. Saka vakabva vazondinyima mari, because at that time kumusha uko ndainge ndaudzwa kuti muchembere vangu vainge vasinganzwi zvakanaka. Ndikabva ndati zvinondoita sei. Vakabva vazoendeswa kumadokta. Zvino kumadokta kwainge kuchidiwa mari yainge yakawanda. Then ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura namadam boss. Saka madam boss vakabva vazoti ivo vainge vachazoudza murume wavo, but vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichipiwa mari iyoyo. Vakabva vandinyepera. Mazuva akati atifambei apa kumusha ndichingopiwa pressure yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mari nekukasika, nekuti chimiro chainge
china amai vangu chainge chisisina kumira zvakanaka. Ah, one day ndakati ndasvika pabasa ndokubva ndatodhumana na boss, murume wa boss lady vangu, ndikabva ndatotaura naye. Saka ndakabva ndazomuti, did the madam boss tell you kuti I want some money, my mom is sick? Akabva ati no, hapana kana zvaakambogara akandiudza ini. Akabva azondibvunza kuti how much do you want. At that time mukadzi wacho ainge ava kutobudawo mumba. Akabva ati tell me quickly, then ndikabva ndazovaudza mari iyo yainge ichidiwa. Akabva ati ndinoitumidzira sei. Ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndichazogadzira order, kana ndagadzira order vobva vazoenda vobva vazonondibhadharira, kungava kuri kupep kana kuti kuakamens kana kuti mpick and pay. Akabva ati it is fine, you send me, then when I am at work I will be able to go and pay that money that you want to send to him. Saka vakazoti vava kubasa vakabva vanditi chigadzira order iya. Ndakabva ndazogadzira order iya ndokubva ndazovatumidzira message. Pasina kana nguva ndikabva ndatoona kutoti message yainge yatotumidzirwa nemukuru yainge ichitoti your order has been paid. Vanhu ndokubva vatomhanya namuchemberi. Saka kubva ndakaona ipapo kuti murume uyu ainge aine moyo wakanaka, moyo wekubatsira. Ndakabva ndazova very attracted kwaari. Ndikabva ndati uyu ndatomudawo uyu. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba. Saka madzibaba ava vainge vakambondinyenga before, and vaiva munhu uya wekuti vainge vari very open kwandiri, because panguva yacho iyoyo pavainge vachindipfimba vainge vakandikudza dzimwe nyaya dzaisekesa, dzainzwisa tsitsi, dzimwe dzacho dzaityisa, vachitondiudza kuti vanhu vazhinji vanouya pamba pangu avo vanenge vachida kubatsirwa, munhu kana andipa mari, mari iyoyo vainge vachiti vanovesa moto. Mushure mekunge vavesa moto, then vanobva vazotora zvitina zviya izvo zvavanenge vakaisa pedo nemoto, then vobva vazorara vakakwidibira mari iya nechitina usiku hwose. Saka vainge vachiti izvi zvinozokonzeresa kuti munhu ange achizongoramba achisangana nematambudziko mukupenyu hwake, obva azongoramba achingodzoka kwavari madzibaba ivavo. Zvino mukomanashe madzibaba ava ndakabva ndazovarangarira, ndikabva ndatiregedzai ndinge ndichienda kunotaura navo. So madzibaba ava ivowo vanoitawo zvechigarden boy, vanoshandawo kumaareas ikoko kwandinoshanda. Saka ndakaenda ndikanotaura navo, ivo vakabva vatonditi iwe ndinokwanisa kukubatsira mahara, but uri kufanirawo kuti unge uchizondipawo something. Ndikabva ndatonzwisisa kuti vainge vachida kuti tinge tichidanana. Ndokuzototanga kuzodanana kwandakazoita namadzibaba ndichinyengerera kuti vange vachindigadzirisira zvinhu zvangu, since ndainge ndava kutoda murume wamadam boss. Saka madzibaba ava vakabva vazondivakira munamato. Vakabva vanditi munamato uyu wandikuda kukuvakira ndewekuti each and every day unofanira kuti unge uchimuka. Unomuka kuma 3 obva wazobuda panze. Kana wabuda panze unofanira kuti unge uchizozvidira magate matatu each and every morning. And vakanditi ndaifanira kuzviita zvinhu izvi ndakapfeka chipfeko chemukati chaboss vangu. Saka paya pandainge ndichiwacha ndakabva ndazotora chipfeko chaboss vangu chainge chakasviba ndokubva ndazonochiviga kurum kwangu, since most of the times ndichigara as a stay in, then pama weekends ndopa ndinozodzokera kulocation. Saka ndaingogara nacho chakasviba kudaro kwemazuva matatu, because ivo vakanditi chipfeko ichi chaifanira kuti chinge chichigara neni for 6 days, then zuva rechinumber 7 ndopa ndaifanira kuti ndinge ndichizochiwacha. Kana ndachiwacha ndobva ndazochidzorera mumba. Saka zvandaiita ndezvekuti muswere wese wezuva chipfeko ichi ndaingochiisawo pawash and line. Then paya pandinenge ndava kuzobvisa washen ndava kuenda kuno aina, ndaibva ndatanga ndaenda kurumu kwangu ndobva ndazonosiya chipfeko chiya icho chandinenge ndangobatanidzawo nedzimwe hembe dzinenge dzandinenge ndawacha, but icho ndisina kuchiwacha. Then ndaizoti usiku paya ndaibva ndazotora chipfeko chaboss ndobva ndazochipfeka, then ndaibva ndazobuda panze ndobva ndazozvidira nemagate aya matatu. Izvi ndakazviita kwemazuva matatu. So muprofita uya ainge akati kana ndapedza kuita munamato iwoyo ndaifanira kuzoita mamwe mazuva matatu ndichirara kumba kwake. Saka zvandaiita ndezvekuti usiku paya kana ndaichaisa ndaibva ndachitora zvekare ndobva ndaenda nacho kumba kwake. Taiti pose patinenge taita bonde ndaitotanga ndachikurura chipfeko
chair because ndairara ndakachipfeka. Then iye aibva azondipukuta sikarudzi yangu zvekare achibva azozvipukutawo sikarudzi yangu. Then ndobva ndanzi ndinge ndichichipfeka zvekare. Ndo zvandainge ndichiita kwemazuva matatu. Uye Madam Boss havana kana kumbogara vakazviziva kuti painge paine zvipfeko zvemurume wavo zvemukati zvainge zvakashota. Zuva rechinamba 6 ndopa ndakazochitora ndikabva ndazonochukwa chao ndikabva ndatochisawo paline ndikatochi aina ndikabva ndachidzorera mudrawa. Saka ivo boss vangu zvavanoita zvipfeko zvavo zvemukati Madam Boss vakatondiudza kuti izvo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichipfekwa nemurume wavo the following day. Ndinofanira kuti ndinge ndichizviisa mune rimwe drawa. Saka ndakabva ndazoti paya pandainge ndava kunochaisa ndava kurongedza hembe idzo dzavainge vachifanira kuti vange vachizopfeka mangwana acho. Ndakabva ndazotora chipfeko chiya ndikabva ndazochiisa panzvimbo pekuti ndo chandainge ndichida kuti ange achizotanga kuona ichocho. Uye mangwana acho ndakabva ndazonocheka ndikabva ndatoona kuti zvishuwa ainge akatora chipfeko chiya. Akabva azotanga manje kunditsvetsva kuzonosvikawo tichizotanga kudanana. Enda ndina kana kumbogara ndakaramba because ndakatoona kuti kana ndikaramba maybe ndinenge ndava kutozvibhururutsira shiri yangu iyo yandainge ndatobata. So ndokutanga kutodanana kwandakaita na boss vangu. Uye ivo manje vakabva vazoti handidi kuti unge uchigara pano sa stay in, ndoda kuti unge uchigara kwako wega. But ndinotya kuti kana ndikaita sa izvozvo maybe Madam Boss vanozonyuma because iye akanditsvakira kwekugara. Izvezvi pari zvino kuri kutogara umwe munin'ina wangu uyo wandakatotora kuzimu. Uye mari yacho ndakatoitumidzirwa nemurume uyu wandiri kudanana naye. Saka akabva atonditsvakirawo imba kuma complex. Saka anoti paya paanenge achida kuspenda time neni then ndinobva ndachaisa ndobva ndaita sekunge ndiri kutoenda kulocation. Even tinokwanisa kutopinzwa mutown na Madam Boss votonosiya kurank uko kwandinozobata makombi anoenda kulocation kwavanofungidzira kuti ndokwandichiri kugara. But zvandinoita ndezvekuti ivo vachingorova U10 inini ndinobva ndatobuda murank kuti ndikwanise kunyatsokurequesta bolt yangu zvakanaka. Uber ichitouya yobva yanditora ndobva ndadzokera zvekare ikoko kumasebhabu kwavo kwavanogara nekuti neniwo ndokwandakatsvakirwawo kwekugara pacomplex pakanaka hamai mwana. Ende I am enjoying life. But murume uyu manje kuti ndinge ndichimupfurira kuti aramba. But chiri kungonetsa ndechekuti kunyangwe ndikamupfurira zvinengei ndichimuudzira zvekuita ndichimuti ndoda kuti unge uchiramba mudzimai wako, iye ane humwe hustabon hwekuti kunyangwe madzibaba avo vanopota vachindibatsira vakatosvikawo pakutokanda mapfumo pasi. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei pakaipa 6 days vanhukadzi munombozvifambisawo sei kuti 6 days usingazivi kuti chipfeko chemurume wako chemukati chiripi. Inyaya kuti munenge mava nemari yakawandisa here so much that mune mava kusatomboziva kuti mune zvingani. Please let us talk about that issue also in the comment section. Hei zvakangoma hazvo vedwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma nhasi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika wechitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye ndine makore 29 years ekuberekwa. So mukoma ndakangorwadziwa because there was this other friend of mine uyo wandakangohuka up naye paFacebook but we were former classmates. Akabva azondiudza kuti she was about to get married. Ndokubva anditi ainge achida kuti ndinge ndichizouya pamuchato wake achiti I want you to be there but ndakazokoniwa mukoma. But this is what I did to destroy her marriage. Saka iye pataenge tichiri kucollege ainge akambomhanya ne
Mbinga, and atori nerimwe video iro randainge ndichiziva kuti rakatombolikiswa, but I remembered kuti there was this other guy uyo waainge achidanana naye. Saka the guy paka find out kuti baby rainge richitomhanya nembinga, then akabva azoti aine baby, akabva ati ku baby uyatimboshuta na video tichiita, ndokubva vatora na video. Saka video iroro rakatombolika pa college apo patainge tichidzidza, but at that time vainge vasiri vanhu vazhinji, vainge vaine ma smartphone. Saka video iroro harina kana kure kwarakamboenda. I then looked for this guy and ndikabva ndamuwana pa Facebook. Ndakafara sei paaka accept a friend request yangu. Ndikabva ndataura naye, ndikabva ndati there was someone that I wanted to revenge, and automatically akabva atoziva kuti ndainge ndichida kurevenge ani. Akabva ati it is fine, how do you want to revenge her? Ndikabva ndati oh, I thought kuti iwewe mune sex tape renyu ramakamboita. Akabva aseka, akabva ati so what makes you think kuti I still have that? I have moved on with my life. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazotanga ku dig up a lot of information, and shamari yangu not even knowing kuti this is what I wanted to do, ndiye ainge achitondipa information yacho. Saka ndaitora information iyaya ndobva ndazotanga kutaura nemurume wacho pa Facebook tichitaura sekunge ainge ari munhu wekuziva. Ndikabva ndamukumbira manumbers ake eWhatsApp. Pandakamukumbira manumbers ake eWhatsApp akabva azondipa. I waited until they had returned from the honeymoon, ndopa ndakabva ndazomutextira ndikabva ndati wakagona wakachata nehure rangu, but ziva kuti inini naye takatovimbisana kuti kusvika muguva tinenge tiri pamwe chete. So the guy he got irritated, akabva ati he wanted to block me. Ndikabva ndati no, before you block me I want to send you something. Ndokubva ndamutumidzira video rearia. Saka video iri ndakangoita zvaya zvokungo blur the faces, but she knew kuti the guy who was with her in the video who was the guy. Akabva atanga kunetsana nemuchinda wewe, and the guy came to me achitanga futi kunetsana nini achichinditi ko why wazoita zvinhu zvakadaro. But this destroyed my friend's marriage, and I then told her ex-boyfriend uyo wainge akaita na sex tape. Saka iye akabva ati it is fine, finally I have also gotten my revenge, but akambotanga akanditsamwira. So the last time that I spoke with him ainge achicomplain achiti sha video riariya I heard kuti it is on the internet, so ainge achitoti ainge achiboyekana nazvo and he has no way to take it down. Achiti ainge audzwa ne this other friend of his, akamuti hanzi ainge akaenda pa Google ndokubva azonosecha kuti Zim leaked sex tapes. Saka ndokubva atonoona video iroro re best friend yangu nemukomana wayo, but mukomana uyu iye ainge asina kunyanya kuzviburitsa steric pa video. All the time he was just shooting my friend. Saka friend yangu ndiye anyatsokuoneka. Saka that video it is there. I know kuti one day kana vanomuziva vakazosangana nevideo iroro maybe ndopa richazoita mukorumbira. That is how I destroyed a marriage. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakaoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi video iri ratovapo pa internet yo.